muno kuruma senge mune zvimbeva kana kuti mbeva dziri dzakarembera. Saka nguva yeusiku tanga kumanayo ndaiwa uku kunenge kwangu kuchidyiwa. Saka dzimwe nguva ndaigona kungomuka urume wakabuda. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkatch MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. So nhasi ndiri kuno kumanika bridge ndina baba vandakagara nawo pano, asi baba vari kutaura iwo kuti wabva kuGokwe kumhangana kuti watodzika bhazi unyoro ihwohwo. Saka so baba vane nyaya yavo yatoda kuti tinzwe isisu kuti chii chiri kutora nzvimbo. Wauya kuno kuna chiremba kuti wanga wachibatsirwa padambudziko iroro, chiremba Murenje, Dr. Murenje. Saka so toda kuti timbonzwe kuti dambudziko ravo rakamira sei. Baba makadi zvenyu? Ndinofara kana muchifara. Ndinofara baba. So muchidimbo mungakwanise kunditsanangudzira imimi tanzwa kuti mabva kuGokwe nhasi. Chokwadi. Right, dambudziko renyu baba ramauya naro rakamira sei, chii chiri kuitika pamuri? Inhaurwa inotyisa kuirondedzera, asi ndinorondedzera semunhu ari kurwara. Ndizvozvo. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndakati ndiri mumba ini ndakafuridzirwa mhepo mumakumbo. Okay. Asi mhepo yanga yakakura, kwete mhepo diki. Yanga yakakura ichitonhora, wanga uri usiku kuma8. Alright. Ndobva ndafuridzirwa nekumeso. Saka kumeso kundaitika ndakakutarisa iso ndokuona isenge pane chinhu chakavhara kudai. Okay. Zvapera kudaro mangwana ndakatanga kufambiwa mbiri wese. Ndichifambiwa. Maoko aya aimonyiwa izvi zvichirohwa magokora izvi. Muno kuruma senge mune zvimbeva kana kuti mbeva dziri dzakarembera. Saka nguva yeusiku tanga kumanayo ndaiwa uku kunenge kwangu kuchidyiwa. Saka dzimwe nguva ndaigona kungomuka urume wakabuda. Saka pandaunzwa kuti muchiti mimi makafuridzirwa mhepo yakauya sei, makafuridzirwa nani? Tandakagara ndakuchiona chinhu chakafuridzira mhepo ndakangogara mumba, mudzimai wakagara achitodya chibage. Choro kuti ndimurondedzere mukadzi kuti ndafuridzirwa mhepo zvakandinetsa kuti achabvunza kuti mafuridzirwa nei nani. Saka ndakangonyarara, asi pakatanga kuwa izvi zvangu zvakurema izvi. Ndipo ndakazomutaurira kuti ndakafuridzirwa mhepo asi ndiri kuwa izvi zvangu zviri kurema, ndiri kuruma mumakumbo ngezimbeva. Mbiri wese uri kunanairwa, ndiri kurohwa magokora. Okay. Saka ndobva tazoendawo kumasowe tikabva taudzwa kunzi aiwa nhaurwa iripo ndekuti ndinoda kuti munamate nokuti kumhuri kwenyu kwakaromba, asi munhu uyu kuromba kwaakaita akagara akuberekesai mhepo yechikwambo. Okay. Saka akazonowedzera urombo. Saka chikwambo ichi kufuridzirwa kwamakaita mhepo yaikuisai zvinhu zvipi? Zvinhu izvozvo. Ndo zvinokufamba zvamunowa chikurova ichikurova ichikupedza isimba. Alright. Saka takazoitawo umwe akazotibatsira akati imboendai muHarare pane muchawatoziva vanogona kukubatsirai. Ndobva tabatsirwa kwaAchapola. Izvi zvekumakumbo zvaindiruma sembeva dzakarembera zvakamira izvi. Okay. Chakasara chete unowa kurema mumakumbo kuratidza kuti mune zvinhu zvirimo, asi handicharuma. Okay. Kufambiwa uku ndiri kufambiwa ndichipisiwa mbiri nokupisiwa pasi petsoka, umusoro morema kunge ndakagadzikwa dombo. Zvekuti ndine dzimwe nguva dzokuti kana mukataura neni so ndogona kukangama, asi tatotaura tese panguva ipi? Panguva iyoyo. Kureva kuti chinhu ichi chakanogara panhongoni. Saka kutotadza kugera musoro ndiri kumasowo inyaya yekuti ndinchizama kuti chinhu chiya chichaiwe power. Bhozi chikanobata panhongoni kana ndakagerwa choita kunosunga so. Saka ndoita zvokuti musoro uyu ndoutova nemunyu wematombo manheru ega ega nemakuseni.
saka unomboita kuti unosununguka. Kana ndiri pavanhu vanogona kutadza kuziva kuti murume uyu mugwerechi murwere mukuru, vanogona kutadza kuziva, vanongofunga kungoti munhu ari right, asi vanoona nemweya manje nevana sekuru ndo vanozoti vakomana munofamba nemunhu but hamisi kuona kuti munhu mugwere mukuru, vamuuramba nekuti zvinhu zvisingaoneki. Saka zvane nguva yakareba sei zvinhu izvi zvichiitika kwamuri kudaro? Rino gore rikapera nderechi3, asi gore rapera zvakambomira kumira kuti tsvai, ndobva ndatosununguka, ukabva wanzi aiwa chirambai muchienda kumasoro. Saka kumasoro kuyana chindivakira muteuro ndogona kutoratidzwa chino nechino, but kuremerwa manje kuri kuramba kupera. But kana ndichirota zvinhu izvi manheru ndakavata, ndogona kurota chazi kuti pane nyoka dzakaita line dzakarembera kudai pamiri we. Kana kurota zvivakadzi zvidiki, kana dzimwe nguva ndogona kurota njusu ichiuya chida kuvata neni. Dzimwe nguvawo zvogona kutadza kundikurira ndobva ndamuka. Asi zvikandikurira kureva kuti urume hunotongomuka wakabuda. Asi wabuda iwe unongozoona wakatota sewakawanda unobvutiwa woende. Saka pamunotorwa urume apa mumba naamai munoita here bonde? Mudzimai akazvinzwisisa sokuti dambudziko richitanga zvinhu zvasingaitiki. Saka mukufamba muya achirondedzwa akazvinzwisisa kuti aiwa ndo zviripo. Asi bonde naamai munoita zvakanaka here? Hapana chiri kuchinja here? Iwo akazotongopedzisira vaona kuti urwere sezvo uchiramba kupera vatozomupedzisira vainde. Amai vakatora? Sofa ndiri ndega, mwana angu ndiye ndakatora. Vatozopera vaenda. Chero indakaona kuti hazvibatsiri kuti ndivamanikidze bosi. Ivo vari kuona kuti munhu ari kuzama but zviri kuramba kubuda. Ndosaka ndataura ndichiti ipapa kusekuru mutsvairo yanga iri final yedu kuti kana zvaramba ndaungozvipira kuna Mwari, kana ndafawo, because kuri kunzi hondo iyi ihondo uyu akaromba ari kuti dai ndafa zvikwambo zvake zvaona ropa. Asi imimi kumuri kwenyu variko here vakarombawo zveshuwa zvekuti munoona kuti vanobatwa? Asi wane zvawainazvo here zvekutoti munotoziva kuti zveshuwa upfumi? Chatiri kuona hapana. Saka tiri kubvunza kuti imi kana muchiti imi tiri kushandiswa but havasina chavainacho. Saka vanotaurawo vanonzwa mweya vari kuti zviri kuramba nekuti imba memupuwa muteuro uku hakuna chinondofamba. Saka ivo decision yavo ndosaka muri kuona imi muchiramba muchitambudzwa, muchirwiswa, muchifuwa, muchibaiwa, muchitasi kuti muri kubayiwa nenyanga, muchirohwa muchiuno. Vari kunzi ngaadone, akadona zvikaona ropa ndopamotanga kuita mari. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka nhasi tikukusiyai mumaoko aDr. Murenje Chiremba vari kuda kukubatsirai. Handizivi kuti muri kuti kudii nhasi, nekuti mataura imimi mukati last option yenyu ndo penge yasvika. Menge masvika mukati mimi kana zvichinge zvaramba apa ndakudini zvangu ndakusiya. Saka nhasi tikukusiyai imimi mumaoko aDr. Murenje, ndo vachakubatsirai dambudziko renyu. Handizivi kuti vanokuitai mazuva mangani muinavo vachikubatsirai, kana kuti vanoita 1 week kana kuti munoita 2 days. Imimi saka penenge toda kubvunza ndepekuti zvinhu izvi kufambwa uku kunoitika every day, zuva rega rega. Choro izvi zvogona kunge zvadzikama but ndendichizviwa zuva rega rega. Saka imimi mukabatsirwa, toti nhasi mabatsirwa, munotoona change kuti kubatsirwa kwandaita kunhasi handina kuzvinzwa, kana kuti mangwanani hazvizowani power pakuda kundishandisa nguva yeusiku, asi kufamba kunoramba kuripo. Chinhu chakaiswa, ndosaka takati kuna sekuru mutsvairo isusu takuda kuti chinhu icho chibviswa, wakati ndokwanisa chidana ndochibvisa. Saka nenyaya yekuti kuda vanga vari busy here, zvinhu zviya zvazvakundi handimuona maoko kuti akasvava, kureva kuti zvazvindisveta ropa here, kana kuti ndizive umu muri kurohwa, muri kupisiwa muchiuno muchi, kuti kana ndakagara so ndokugara sandina simba. Muno muri kurohwa. Saka ndobva ndambovataurira ivo, vakanditi handipei mazuva atinongotaura nawo, hapana chiri kufamba paurwere uri kupfuurira mberi. Saka matiri kunyanya kutyira ndeumu ndo muri kunyanya kurohwa stereka muchest. Zvekuti ndogona kuti chero nchidya izvozvo ndogona kuva kurwadza, muri kuafektiwa. Saka kugokwe munogara kupi kwacho? Ini ndiri kuchitekete kwaChikomba.
wokuchitekete chitekete chamai nababa chiya ndokubanda pachari. Alright, ko hama dzenyu dzimwe dzakakukomberedza iva namukoma wana wanin'ina? Hapana, hama isaka zvagwa 3-2. Okay. Baba wangu ndokushayika asi vanonzi vakaurawo nezvikwambo zvipi? Nezvikwambo futi izvo. Saka tatozviwawo takura takumasowa iko kwatiri kunamata. Mai ndokuramba naona baba wachirichi isi tichiri vadiki. Konzi vakadzingwa futi nezvikwambo zvipi? Nezvikwambo izvozvo. Aripa ndina vatete ashanzi yakutara. Asi konzi vakashereketegwawo futi. Saka ini ndinonzi ndine nyora dzandakatemerwa kwainyora idzi dziri mumakumbo. Okay. Ndichiswa chikwambo ichocho. Nemuchiuno nekumusana. Alright. Saka nemudumbu ndo munonzi ameno furo racho padzinopinda mhepo idzodzo. Ameno tikwai ndakajikiswa uri mushonga zvibva zvazomushando. Okay. Hey, saka ndo dambudziko ramuinaro. Saka hamuna hama, hamuna wakakukomberedzai? Handina pandakatombouya pandakapiwa nhamba dzasekuru mutsvairo pandakaenda kusaidi kunyanga uko. Ndakabatsirwa nevachechi vamukandipa mari vakati manje unai muri kutambura imbofambai. Ndopandafamba. Izvozvo ndabatsirwa nevamwakanditi kamari akaimbodi chimbofamba futi handimaona. Saka inauro dzakaoma. Indaitoitawo business yangu ita kumatemba ndichinohodha ndichidini asi dzakapera mukurapa. Nokuti waidi kuona kuti ukasvikapa mari yakati uona kachenji asi urwere urudi uramba uripo. Hapana, chenji ndeyekungoti chimwe choita sekuti chakamuka asi urwere chimwe choramba chichienderera mberi. Sesaidi iri vhiki yandasendera sekuru mutsvairo mari raida kustroke, asi kustroka kwariri kuita rikuita sekuti pane mhepo yakamira kusvika kuno uku. Saka mhepo munoinzwa sei? Munoinzwa sei kuti pane mhepo iyi? Manzwire andoita ani muri kuona nzeve idzi especially nguva dzeusiku. Panoita kuti pane chinhu chinofamba kudai. Handiti shida nzeve dzose. Saka nguva dzavo dzekuma9 idzodzo nekuma12 panotanga kureverera dzorotanga kana kwe30 minutes zvichingovhuta kudai. Handimona. Nekufamba ikoko kuti unogona kuwa kumusana uku kuita sekuti kune tingati kana kuti zvimasho kufamba. Aiwa, tinotenda baba nekuti tsanangudzirawo. So ndinodara kuti muri yeZimbabwe vari kukuonai. Saka so tichazonzwa kuti mushure mekunge marapwa naDr. Mukotsa naDr. Murenje tichaona kuti dambudziko redu rinenge rapapi. Asi isi tinokushuwirayo kuti dai Mwari vakurangarirai dambudziko iroro rapera, nekuti zvinakidzi izvo tikatarisa motaura kuti mudzimai akaenda izvo zvizvi masara nemwana. Pamauya kuno kumwana asara nani? Mwana akatogwa nehama. Mwana agere zvakanaka. Aiwa, tinotenda baba. Aiwa, thank you very much nekutiudzawo dambudziko renyu. Ndinodaira kuti muri yeZimbabwe iri kukuonai, iri kukunzwai. So zvichida pane vamwe vanoda kuzokubatai tichazongoisa phone number dzenyu pascreen ipapo. Pane vamwe vanenge vachida kutaurawo nezvavanotaura. So asi pari nhasi takumbokusiyai maoko achiremba Murenje mombobatsirwa toona kuti zvakamira sei tichibva ipapo. Teachkatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,